Kamidzai pano pachirongwa paPaivapo Kare Audio Books patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Rurimi Inyoka, Chitsauko 11. Zuva rokuenda kwaSimon kuHarare rakasvika. Bhazi raakanga achikwira raisvika pamusha pavo masikati. Mangwanani iwayo akafuma achikurukura zvake nababa vake, mudzimai wake, vose naamai vachimugadzirira zvokuenda nazvo. Akawana baba vake vari padare ravo iye ndokusvikogarawo pabwe rakanga riripo. Simon akati, Baba, ndinofunga muri kuziva kuti ndiri kusimuka nhasi masikati kudzokera kuHarare zvakare. Ndiri kutanga basa mangwana. Haiwa zvakanaka mwanangu, wofambawo zvakanaka uchinotishandira zvakanaka kumakiwa kwenyu. Ndakanzwa mai vako vachiti mudzimai wako ari kumbosara achitibatsira basa. Hongu baba, ame vakandikumbira kudaro ini ndikaonawo kuti chokwadi basa ringakuwandirei saka anombosara zvake ozotevera muchirimo. Tinotenda ka mwanangu togosara takachengeta. Zvino ndanga ndichiti kana azouya muchirimo ndipo patinozofamba tese tichiona vana chiremba kuti zvimwe vangatibatsirewo nembereko. Ndizvozvo mwanangu, zvinhu zvamazuva ano zvava zvenhamburiro zvinonzi navakuru apunyaira haashayi misodzi. Fambai vanangu Muchawana zvenyu kana musina kuzokanganiswa nenyika. Ndiyo inokanganisa mwanangu. Chenjerai izvozvo mese. Izvozvi muri mumu izvozvi muri mumoto mukuru kwazvo nemuromo yavanhu kana mukazvikunda zvose zvinongonaka. Tichachenjera baba imi zvamuri kuno handizezi. Munomuchengeta muchimurayirawo sokurayira kwamuri kundiita iye zvino. Haiwa, togoita saizvozvo. Akura Vaida haachatyisa, zvimwe anozvizivira ega. Kubva ndombopinda mumba baba ndichazokuonai ndava kuenda. Zvakanaka mwanangu. Simon Akasimuka achibva aenda kumba kwaakanga kuina Vaida. Akawana Vaida achimurongedzera zvinhu zvaaifanira kudzokera nazvo kuHarare. Simon akacherechedza kuti Vaida akanga asina kufara. Akafunga kuti zvimwe kunongova kusuwa kwemunhu ari kuparadzana nomurume wake. Vakabika sadza. Vakadya. Zvose zvaifanira kurongedzwa zvakanga. I'm sorry about that. Um, zvakanaka mwanangu. Simon akasimuka achibva aenda kumba kwakanga kuina Vaida. Akawana Vaida achimurongedzera zvinhu zvaaifanira kudzokera nazvo kuHarare. Simon akacherechedza kuti Vaida akanga asina kufara. Akafunga kuti zvimwe kunongova kusuwa kwemunhu ari kuparadzana nomurume wake. Vabika sadza vakadya. Zvose zvaifanira kurongedzwa zvakanga zvapera. Nokudaro Vaida naSimon vakanga vangogara zvavo mumba mavo vakamirira kuti bhazi richisvika. Simon akati. All right. Um, you know, ndandiri kukundikana kuita marecord pane zviri kuitika in the background zvakawanda but now malife achona ari kunetsa somebody's keeping on calling but um, regedze tipfuurire mberi simon akati vaida ndinoda kuti usare zvakanaka nababa naamai Sarai mugare zvakanaka. Ndanga ndichitaura nhasi mangwanani nababa. Ndavataurira kuti ndichazokutora muchirimo kuti tiende tese kuHarare tombonotariswa navanachiremba. Baba vataura kuti ndizvo zvakanaka nekuti zvinhu zvamazuva ano zvangove zvenhamburiko. Vataura tsumo inoti wapunyaira haashayi misodzi kureva kuti kana tikashingirira kuita nhamburiko dzechinhu chatiri kuda tichachiwana chete. Saka usatambudzike Faida. Baba vataura kuti chatinofanira kuchenjera chete miromo yavanhu. Vanhu havana chakanaka. Vanhu imharadzi. Uchenjerere izvozvo Vaida. Ndichachenjerera Simon asi ndiri kutya kusara ndega kuno kumusha iwe usipo. Ko ungagotyeiko Vaida? Amai vari pano, baba vari pano. Handimboona kuti chii chaungambotya. Simon, Hongu baba vese naamai vanenge vari pano asika havangatori nzvimbo yako. Kana uri pano Simon uri simboti rangu unondisimbisa. Kana paine chandinganzwe chinogumbura kana ndakuona ndava newe bundu repamoyo pangu rinopera. Zvino kana usipo Simon ndinoenda kuna ani? Kuti ndiende newe ndichisiya amai vachitambudzika nebasa ndinoziva kuti hazvina kunaka. Saka ndichasara zvangu asi zvichandinetsa. Zvino ndakanga ndataurira amai kuti ndichazoperekwa iyo nguva yapera iyi yawanga uri parivhi asi takatadza kuzviita. Pamwe ndingadai ndamboendawo kumusha ndichinoonawo amai vangu. Kwete Vaida, rega tiite zvinhu panguva yazvinenge zvafanira. Kana tanoona vanachiremba tanyatsoziva zvatiri, ndipo pauchanoperekwa zvako. Chirega kutambudzika Vaida, zvose zvichanaka hazvo. Simbisa moyo wako chete. Bhazi rava kuuya, chihandei tinomirira mumugwagwa. Vakabuda mumba vachibva vadaidza George kuti azotakura bhokisi raSimon. George haana kunge ambofamba-famba nokuti aida kuonekana nomukoma wake asati adzokera kuHarare. Mhuri yose yakaenda kundomirira bhazi pamugwagwa. Gare gare bhazi rakauya. Simon akakwira odzokera kwakare kuHarare kubasa. Pakasimuka bhazi, Vaida akaona sokunge akanga aparadzana naSimon Chese, vasingazoonana zvakare. Misodzi yake yakanga yava kubuda, nokudaro akakurumidza kudzokera kumba kwake. Paakapinda, akapfiga musuo achibva atanga kuchema. VaTigere vakazviona nokukurumidza kuti muroora wavo akanga asuwa zvikuru. Pavakapindawo mumba nomudzimai wavo, vakati, Mai vaSimoni, muroora asuwa kwazvo nokuenda kwaita murume wake. Motoswera muchimuvaraidza, musarege ari ega akangodaro achingotambudzika. Ivo vakati, Ko anogosuweiko achiri pwere saka achida kugara nomurume wake uye semunhu asati ava nemwana anoshaya chinomuvaraidza. Ko zvakanaka hazvoka tinomuvaraidzawo isu hapana chinombonetsa Jojo ari pano uyu. Kubva ini ndichambonotema zvangu tsanga dzangu kurwizi uko. Muswere zvakanaka nomuroora maSimon. Excuse me. My goodness. Guys. Ah, munoti ndiri pwere here inorayirwa zvokuita? Ini ndega handizivi zvokuita. Chibudai muende kutsanga dzenyu mutisiye murunyararo. VaTigere vakabuda. Pakarepo mai vaSimoni vakabudawo vachienda kumba kwaVhaidha. Vakamuwana arere parukukwe, maziso ake atsvuka nokuchema. Vakati, Ko, zvaita seiko nhai Vaida mwanangu, asi wava kurwara? Vaida akadzungudza musoro. Ko, kana usiri kurwara zvino zvaita sei? Chimuka timbotandara zvedu, ungazvipfigire mumba uchichema sewafirwa. Vaida akamuka, amai vaSimon vakaenderera mberi vachiti, Usasuweka zvako muroora, tichagara zvakanaka. Tarisa uone, muramu wako Jojo uyu ari pano. Kana usingadi kusurikirwa, munogara zvenyu mese muchingoswera mese. Ona ini ndina baba vako kumba uku. Tichangovaraidzana takadaro, iwewe nemuramu wako Jojo mogara zvenyu kuno. Munobika sadza renyu muchidya muchifara. Kana neniwo basa ringandirerukire. Zvino ndingaramba ndichingobikira tsvimbo rume yakura kudaro iwe uripo here muroora? Hazvinganaki. Iwe ndiwe wobikira muramu wako Jojo nokumugadzirira zvose zvaanoda nhaika? Kana zvichiita kuti basa rikurerukirei ndinomubikira zvangu. Ndingatende kwazvo muroora, zvino iwe churega kuzvinetsa nokuswera wakasurukirwa. Ndichadaidza Jojo kuti mugoswera mese. Regai zvenyu kumudaidza amai, ndinokwanisa kwazvo kuswera ndega. Ndizvo zvandaingoita pandaiva kumusha. Ndizvozvo zvandaingoita pandaive kuHarare apo Simon ainge ari kubasa. Ko, nhai Vaida, handiti uchiri kuyeuka mashoko aya atakambotaura nezvekuti uite vana? Takataura tikapedzeranaka mwanangu. Hatina kumbopedzerana apa Vaida akabva ada kushatirwa. Pfungwa dzaSimoni dzakanga dzichiri mumwoyo make, zvokuti zvakamushamisa kwazvo kuti amai vaSimoni vangade kumutaurira mashoko akadaro. Panguva ino hapana zvaakanga achifunga kunze kwaSimon chete. Hatina kupedzerana seizve muroora, ndiri kuitira kuti iwe uve nemhuri yakowo ka mwanangu. Ko iye Simoni anenge azviziva here? Handiti vana ivavo uri kuvaitira Simoni? Kana ndichiita vana ndinoita naSimoni kwete nemumwe munhu. Kana muchida kunditandanisa pamusha penyu ndinobva kwete kunditaurira zvinhu zvamarara akadaro. Ndinoita vana naGeorge kuti ndiye wandakachata naye. Ndinoda Simoni, Simoni chete. Ndiye murume wangu kwete vamwe vamunoda kundipa imi. Ndakapfimbana naGeorge here ini? Wava kushatirwa muroora. Ko tiri kutaura zvehasha here? Ndizvozvo zvandataura, handichadi kunzwa muchitaurazve nenyaya iyi. Mukazvitaura zvakare, ndinozvitaura kuna Simon nekuna baba. Baba vanozviziva here kuti ndizvo zvamuri kundikumbira kuti ndiite? Ndinoziva kuti havazvizivi. Zvese izvi ndezvemusoro wenyu. Zvino Vaida akanga ashatirwa chaizvo. Rudo rwake kumurume wake nokumufunga kwaaita zvakabva zvamutsa hasha dzake dzose. Kuzvirereka kwake kwose kukapera. Panguva iyoyi akanga asisina rukudzo kuna vamwene vake. Akavaona semharadzi, sechembere yakanga iine mwoyo wakaipa. Amai vaSimoni vakati, Mwanangu muroora. Munoti muroora muroora chii? Makamboona amai chaivo vanoti kana mwana wavo asisipo vosara vopfimbira mukadzi wake mumwe mwana? Ndiri kuitiraka kuti muwane vana mwanangu. Vana vechii? Heya, haudi vana nhai muroora, ingoti chete haudi vana. Ndinoda vana vaSimon kwete vemurume wese wamunondipa. Munoda, munoda kuita mharadzi. Pane zvamuri kuitira. Munofunga kuti ndiri benzi. Munofunga kuti kushamwaridzana nekufambidzana kwamunoita naJane namai vake handikuoni. Munoda kuti Simon aite vana naJane. Munoda kuti ndiite vana naGeorge. Munofunga handizvioni here kuti muri kuda chete ku, kuona kuti asingabereke ndiani pakati pangu naSimon? Zvino kana mamuona muri kuda kuzoitei? Ndinozviziva zvamuri kuda. Muri kuda kuti kana ndisina kuzoita mwana ini mobva mangoziva kuti ndini ndisingabereki mozondidzinga pano pachisara Jane. Kana ini ndazoita mwana Jane naSimon vatadza munenge maona kuti Simon ndiye asingabereki naizvozvo ini ndogara pano ndichipihwa vana naGeorge. Zvino ini handiite izvozvo. Zvino zano renyu zvararamba kushanda, chifungai rimwe. Itai zvamunoda. Kana muchida kundidzinga pano, chindidzingai nhasi. Amai vaSimoni vakanga vodawo kushatirwa, asi vakaona kuti kana vakashatirwa vakatuka muroora, zano ravo haraizobudirira. Ipapo vakazvibata chaizvo ndokubva vataura zvinyoronyoro. Mwanangu, zvose zvawataura izvo I'm sorry. Mwanangu, zvose zvauri kutaura izvo hazvizi izvo. Izvi ndiri kuzviitira pamusana porudo. Ndinokuda mwanangu, ndinoda kugara newe muroora wangu. Ndinoziva kuti haungagara pasina mwana. Ndimi musingade kuti ndigare pasina mwana. Simon haana mhosva kuti ndine mwana here kana kuti handina. Wonguka haana mhosva nemwana nokuti naiyewo anozviziva kuti haabereki. Zvino kana achizviziva kuti haabereke, kana akandiona ndava nepamuviri anoti pabvepi? Izvo hazvina mhosva kani muroora. I'm sorry. Handina kuti anonyatsoziva kuti haabereki, zvimwe anongofungidzirawo. Akakuona watora pamuviri anongotiwo zvazoita zvakanaka. Iye mamai munodirei kunyepera mwana wenyu kudaro? Handina kumbozviona. Zvakagara zvichingoitwa nekare nekare muroora murume asingabereka anoonekwa. Hongu, apo ndinobvuma kuti zvaiitwa nakare nekare, asi kwete nenzira yamaita nayo imi. Kunzwa nokurairwa kwandakaitwa ini, zvinonzi mukadzi ega ndiye aicherechedza kuti murume wake akaremara, haangabereki vana. Zvino iye mukadzi ndiye aienda kuna tete vemurume achinopopota kuti. Ko, pano ndogarira sadza here? Kumba kwangu hakuna, hakuna zviriko. Kana riri sadza, kumusha kwangu ririkowo. Wanai zvamungaite, kana pasina ndodzokera zvangu. Zvino ipapo ndipo paainozotsvagirwa mukoma kana munun'una womurume kuti amupe vana muruvande sokutaura kwamaita. Kwete zvamaita imi zvokubva mauya mega kuzondiudza kuti murume wangu haabereki. Imi ndimi mungazvizive, munoziva sei? Dai makatombondibvunza zvingadai zvaiva nani. Zvino ini ndega ndinoziva kuti murume wangu akasimba saka chiregai kutaura nazvo zvakare. Zvino nhai mwanangu, kana uchiti murume wako akasimba, uri kurevaka kuti mhosva ndeyako? Handizivi, pamwe, pamwe ingangova yangu. Saka ndati moita zvamunoda, motandanisa zvenyu. Kwete mwanangu, haubve pano, saka womboedzaka kuna George. Vaida akaseka. Ndinomboyedzwa ndiri huyo here? Kana ndayedzwa ndikaonekwa ndisingakuyi ndoraswa ka? Imi motsvaga imwe itsva inokuya zvakanaka saJane. Munodarireiko mukadzi mukuru? Kana ndadaro ndinozotarisana sei naSimoni? Haiwa mwanangu, Ndinoziva kuti uri kudaro nokuti uchiri kufunga murume wako. Uchafunga zvako zvakanaka. Nyatsofunga mwanangu tichazokurukurazve. Amai vaSimon vakabuda vachibva vasangana naGeorge ava kupindawo mumba achitsvaga chokudya. George akati, Mabika here amai? Kwete handisati mwanangu, chigara pasi ndikubikire sadza tichikurukura. Kubvira nhasi Jojo ini handichakubikiri, unobikirwa nemuramu wako Vaida. Ndiko kwaunodya mazuva ose, mangwanani, masikati kana manheru. Zvino zvinomubatsirawo kuti arege kusurikirwa nekugara ega ega. Ndizvo zvatafunga izvozvo nababa vako. Mauro iwayo, George akabva angopotera kumba kwaVhaidha. Baba vake vakanga vatodzokawo kutsanga dzavo. Vakanga vagere zvavo mumba nomudzimai wavo nokuti kunze kwakanga kwasviba. Mushure mekudya kwavakaita sadza ramauro, vatigere vakabvunza. Mukati Jojo ari pano wandisina kumboona usiku huno. Vari kutandadzana zvavo naVaida, ndinofunga abva angodya ikoko saka asina kuzouya kuno. Ko, zvakanaka hazvo ka kana vachivaraidzana muramu, vakadaro VaTigere. Pavaitaura kudai, iye George akanga ari muhurukuro dzakaoma kwazvo naVaida. Akamboshaya kuti angatange sei hurukuro idzi. Chakanyanya kumukanganisa ndechekuti zuva rose Vaida akaswera akanyarara asingadi kutaura. Kana mauro iwayo Vaida akanga asingatauri. Aiti kana akabvunzwa mubvunzo naGeorge aingopindura nezwi rimwe chete. Nokudaro zvakaomera George kuti awane matangiro. Akanga asati amboona Vaida akaita zvaakanga ari mauro iwayo kubvira zuva rokutanga raakamuona. Pokupedzisira George akazongonogona kuti, Zvaamai nhai, aewa zvinonetsa. Chokwadi zvinoshamisa. Vaida akaramba akanyarara. Akaziva zvake kuti nyaya iya yauya. George akapamhidzazve, Chokwadi, zvamaita zvaamaika kwete, hazvibviri. Vaida akazoti, Ko, zvaamai zvauri kungoti zvinoshamisa hazvibviri vaita seiko? Haa, hazvina nemusoro wese. Chokwadi hazvina musoro. Zviiko zvisina musoro ko hautauri tikanzwa? Vanoti nhai ndirare kuno kwauri hanzi mukoma vakare e e zvino mm, ini ii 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 iwe George idya sadza iro kana waguta wobuda muno unoenda kumba kuna amai kana kuti kugota kwako wonorara ikoko Ndikanzwa zvakare uchindiudza kuti mai vati zvakati zvikati, ndinokwira bhazi ndichienda kuHarare kunokutaurira kunotaurira mukoma wako zvese izvozvo. Ndichibva ikoko ndichienda kumusha kwangu, handigare nevanhu vakadai ini. Haa ee aa kwete kamuramu kana neni ndakaramba handimboda kuzviita ndimai chete vakadaro asi ndakaramba. Usambotaurira zvako mukoma ndapota ndapota zvangu. Chidya sadza ubude ndava kuda kurara. George akadya sadza chinyararire ndokupedza. Mushure mekugeza maoko akawoneka achibva aenda kugota kwake kundorara. Amai vake vakanga vabuda panze kundotora huni. Vakamuona achibuda mumba maVaida oenda kugota kwake. Vakati, NdiJojo here uyo wava kuenda kunorara? George akati, Hongu amai, ndava kurara zvangu, ndadya kumba kwamaiguru Vaida. Zvakanaka mwanangu, ndichauyako ndokuraira basa randinoda kuti ugofumondiitira rungwana ngwana mangwana. Zvakanakai amai. Ndinenge ndichakasvinura ndichiverenga zvangu kabhuku kangu. Ndokubva apinda zvake mugota rake. Mushure makanguva, amai vake vakapindamo vakati, Ko, zvaita sei? Amai, chirege kumbotaura nezvenyaya iyi. Vaida ataura kuti tikaramba tichizvitaura anomhangara kuna Simon. Iniwo handichamboda kuinzwa. Kana mukazvitaura imhosva yenyu. Ini ndinoti handizvizivi kana napaduku pose. Nhaika ndizvo zvaaita kubva tichaona. Vakabuda vachibva vadzokera kumba kwavo. Usiku ihwoyo havana kukurumidza kuwana hope. Kana pavakakotsira havana kukotsira zvakanaka. Shungu dzakavabata zvikuru. Vaiziva kuti Vaida akanga ava kuvasvora. Kana naiye George anenge akanga ava kuvasvora. Dai zviri zvaVaTigere, havaiva nehany'a nazvo nokuti vakangogara vachisvora pfungwa zhinji dzomudzimai wavo nokuita kwake. Zvakavashatirisa kuti Vaida akanga avatadzisa zano ravo rokuda kukonesa nokumbonyatso nekumbonyadzisawo murume wavo. Vakamirira zuva ramangwana Vaida kuti dzimwezve hurukuro naVaida. Idzi dzaizova hurukuro dzisina kunyengererana, asi hurukuro dzokudurirana chokwadi. Chokuudzana chakatadzisa imbwa kuseka asi kunyenama ichigona. Rungwanangwana rwezuva rakatevera, amai vaSimon vakaenda kumba kwaVaida. Vakamuwana achangokuhwidza moto. Vakati kwaari, Ndauya, ndauya kamuroora kuti ndizonzwa mhinduro yezviya zvatakataura nezuro. Mhinduro ndakakupai nezuro amai ndiyoyo chete. Nhaika, kubva zvangova pachena ka kuti haudi vana. Zvino tinokudii? Wakataura wega nezuro kuti kana tisingakudi unobva zvako. Ndizvozvoka? Ndizvozvo zvino kana zviri izvozvo wobva zvako ndapedza. Ndinobva kana ndichinge ndatandaniswa naiye Simon. Simon ndiye akandiunza pano achindibvisa kumusha kwavabereki vangu. Saka ndiye anondibvisa pano achindiendesa kumusha kwevabereki vangu. Kana imiwo musisandidi pano iye zvino, zvakanaka, ndinosimuka ndichienda kuna Simon ndichimutaurira zvose zvandiita kuti ndimutevere. Kana iye achida, anozondiendesawo kuvabereki vangu. Izvi amai vaSimon havana kuzvida. Vaiziva kuti kana Vaida akaenda kuna Simon vanongonogara vese. Ivo vaida kuti kuHarare kuende Jane. Chavakanga voda ndechekuti Simon aite mwana naJane. Kana Vaida asvotwa nazvo oenda zvake achisiya Simon ava naJane. Vakasimuka vakati, Zvakanaka, togoona kunowira tsvimbo nedohwe ndokubva vabuda. Mumusoro mavo makapinda dzimwe pfungwa zhinji kwazvo. Vakafunga kuti vachaongorora chose chinoitwa naVaida. Zvose izvozvo zvaizova zvombo zvokumurwisa nazvo kudakara vamukunda. Ndatenda nekuteerera kwenyu. All right guys, yeah, I'm feeling motivated. Maybe sometime again this evening I might come and put chapter 12. Thank you.